mukati megomba. Right here. Chipomba chechi doko. Look at me. Look. Oh. Vanakule beni. Kujemanyara. Wenyara. Kujemanyara. Ivanakule benzo. Kujemanyara. Wenyara. Kujemanyara. Vanakule beni. Kujemanyara. Vanakule benzo. Kujemanyara. Wenyara. Kujemanyara. Maku paku sipi kuti. Wenyara. Kujemanyara. Vanakule benzo. Kujemanyara. Tunotopa itu wanaka mucho shokwadi. Jiri sisi guys to the people. Saka guys, I don't wanna simbi idzi. Ndo dzataenda tikando hold dams vana nhasi. Mawaya. Itu mutatu chichikwe. Hakuna tumotano mutatu wasiwa basa ranjima shika baririka. Hayi basa rukurohwa hatikumira. Saka guys apa pari kugadzirwa special lulu yapa dizwe kira kukuku nasi ndichadona muno. Saka uyaoratidza apa zviri kuitwa nauyu indapa fambapo chamwari windapo ninchiwereketa tarisamu kana kudzika pasi mukati mugomba ungadona babaruwa chozi chichamakabata idzi dzine simbi dzobarirwa mumasimbi dzedu idzi dzino concrete mukati utodzisimbi semudhuri wedu ko izvi zvimwe zvake zvakareba zvonzi time wire inosunga pasimbi dzedu idzi kuti pakwelototi pasimbi. Saka muri kuona kuti makambozviita here kwachiruku? Kwachiruku tasingatozvizivi takatozvionerawo. Muri kudzidza? Kuti chingofamba chiona chidzidzawo chiona chitiwa. Asi madzidza zvakawanda kwere ini. Nyangwe richigwadza asi madzidza avo. Hati kudzidza. Hati kudzidza. Mukamototaura tinzwe chii chauri kuita? Apa tiri kusunga kuti dzibatane chingoita chinhu 1 pakadirwa concrete. Rirangofanana nedombo chine changuva chinhu chakabatana chimwe chete chakatenderera mufooting yedu so that chinenge chinhu 1 kana madziro aya akafamba edhaga footing yedu haifambi ba inoramba yakamira because inenge yabatwa nesimbi idzodzo. Saka icho chacho chakaita chiseko chonzi chii zita racho? Anonzi malinks. Kana akawanda kana riri 1 ilink. Kwa hiyo yakuita nayo ichi ndonzi tying wire. Ndo special tying wire inoshanda apa. Apa ini manje ndikapinda mundozomubudira ndoda kunyasa kufamba zvakanaka ndichionawo. Uzondisenga ndopinda rimwari. Ndopinda nepapi? Unopinda ni apa? Mukabatira pana kule bena. Kule bena kubatira. Ndipendi chimbotora manje. Habudi mwana emunhu. Hanimona manje radapinda wa zvaita zopira toilet. Sapa dzakurosana nemalinga ake ndo zvakada kuti nyatsa kuzuma vachiita. Muona kwese uku kwafambwa kwese uku maiwe chiko chida kunditevera chi. Maiwe ibvapo mani Satan. Satan ada kuti mbei tisavaka. Ipa go away to London. Iwe hamuti izingize kuti chinemwe zvacharumwa zvenemi asachidiwa nanotaura kana izvo zvacho kwapo waraita pamodi mukona iwe chinyunyu kuti chiko hoya apa nemwari ini ngatibve kuno chi inyuche here nema ndudiniko ichi saka utsi chinditevera ndoga hereni mwari we chiko kusi isisi kutevera vamwe si right wauya uku simbi dzedu idzo dziri kunojoinana takananga gombo rakagureri guys woinda uko zviri kutobuda uko apa vachadzoka futi vachigasa saka dziri kumbobhenda zvichidii kusvika zasi kwese uko vakomana sekuru bhenza tarabara asapera kumira mushi
mukati megomba vaiti chikomba chei chidoko. Look at me, look. Oh, vanakulebeni kuchemanyarara wenyarara kuchemanyarara ivanakulebenzo kuchemanyarara wenyarara kuchemanyarara vanakulebeni kuchemanyarara vanakulebenzo kuchemanyarara wenyarara kuchemanyarara makubva kuzipi kuti wenyarara kuchemanyarara vanakulebenzo kuchemanyarara. Tinotomboitwa nakamuti zvokwadi zvakationa tauya kunoku kubhuya kunotevera zviri kuitwa apa. This for the people. Saka kati kanga tapedza babata zvaurei kanga tapedza zvokusunga-sunga zvamamuchitapo didi muchigadzira. What's the next step? Charepo kana tapedza zvamaona zvatikuita takuchidira footing yedu. Takudira footing. Right. Toita topedza kugadzirisa pepasi apa toita topedza. Saka ni ipapa apa kutomhanyidzana nekuti footing yedu itodikwa sezvo matoona kuti kwatogejwa kuti ageja makuseni. Saka pakuseni patageja tikabva tabuda tose nakamoto nani nababa weke nababa Tanya kuti tiende tese tinoonesana kuti zvinhu izvi kodai ndandaya netaimwaya yekuirufisa mazenge naingu mwari ndikati dai ndandaya ndaiuya netaimwaya yekurufa mazenge ipapo nongoti ndinoziva reka ndine ndoga izvi nemalinga acho ava vatotsvaga kusvika vamawana because vamwe vanenge vachiti munotenga mozonobhendesa mega. Saka taita laki kuti tawana mahanga achitonzi chi yapapawona papa wodaiwo hapana bhuya ipapawoni zvaketika chinda kudai chinda vavana maprefects of the nation wozviona manje chingoinza wenyarara kuchemanyarara wenyarara kuchemanyarara vanakulebenzo kuchemanyarara wenyarara iwe. Haya, pari pakashandwa guys. Unozode vanhu vanakuzopinda toilet at least tisakatanga kuipinda tichifamba isati yava mudenga tisaifamba guys. Apapa vari kugadzira zvinhu zvavo apa vachisunga. They are almost there. Sorry, kamotoni vofamba kunoku ndofunga vana vada kuva chiitira dzabhendwa dzine uyu zvinoini nitoita sei sekubhendu ndokuda sei ukutore baba makutore baba wewe apo at least moyo wangu wazofara ndaichiva kupinda mugomba mwari wei nezira jesu ndamupinda mwari wei sakatoshota guys ndazomupinda mukamupinda guys mukati megomba. I feel so excited, I feel happy because ndamupinda mukati ndaiva neshungu rekupinda mukati megomba. Saka tikapedza apa vanhu vakutanga kudi kuhlokoloza kunoku kuri prepared yaona vakutanga kutodi kuhlokoloza ona manje vanhu vakutanga kuchigadzira apa pachashandwa nhasi pacharwadziwa vanhu pano ndo pacharwadziwa vanhu pano ndo pachatsamwirwa na pano kuzvara nhasi panokai nezira jesu kudai I see people not talking nangu toda unobika kuti vanhu vakapedza zvavo vakatsamwa votsamwa zvakanaka vanozviona manje. Saka ndozvipo guys basa riri kufamba zviri kuita very soon because I can't wait kuti mudhuri wedu uchibuda pasha uchitanga kuti kuinda mudenga ndofara guys kuita zvokuseka. Saka izvi zvikampokata hangu ndipoti hangu bhabhai tokuradzai kuti maybe after footing zvaitwa sei pachifutwa ndokuradzai kuti clip toibatanidza. Oh, makatsoka majombo
Wasinga majombo chimoto. Ande kwa barua. Maposha sore. Ivi sekuru beri makatengere. Abatanya. Hey, womana futi yakakure. Inopana kwene pamusoro. Jesus. Vakomana. Yakatosiyana nerega ndipukute kamera yangu. Chidina. Iwe. Onda vhara sorry. Ndinje bi. Saka moziva sei kuti aichafamba ndapa zvona ndichokonfuse kuti unoziva sei kuti aicharambishinda uko kuzasuko kurana hairani kuyerera iyona ngiri wonza chitosha kuti hora itikwana ichibva uko yairereri ichibva kuno here sorry. Nyaza kubuda manje. Ono kwambuti mune michito imonita. Simbi ndozofana ngovhagwa dzose idzi. Kusvika dzavharika. As foundation racho rakakurisa zve. Ronzi izi footing. Komvura kana mchidaiwo so haiaffectiki. Inobva yatosimba. Saba tomorrow inenge yaoma here. Yaoma tomorrow. Pane bakutoshandika. Mangwana chingani? Uri bwana tozakashandika zvezora uvira kuti zvingwa iyi. Patokashandika after hours mangani? Inenge isati yanasa kuoma. Inozokuwanzira inozokupeleka bhara msuru. 25 dzamate dzakawana bhenzo waenda. Waneta here kuimbira Mwari uyu. Waneta here kuimbira Mwari uyu. Waneta here kuvakira Mwari uyu. Waneta here kuvakira Mwari uyu. Oya to levulika. Ndozanda kuzosana kuti saka harizoyereri richiuya uku here.